mandeyo. Kwaiva kudya kwemhondoro kutamba mandeyo. Akandiko kambokenyuka yakamatenga mambo kutamba mandeyo. Kana rohwa mambakwenza panofara mhondoro kutamba mandeyo. Kanotambwa mambakwenza panosumwa namwari kutamba mandeyo. Kana rohwa mambakwenza ndiko kamboke midzimu kutamba mandeyo. Kwaiva kudya kwemhondoro kutamba mandeyo. Akandiko kambokenyuka yakamatenga mambo kutamba mandeyo. Kana rohwa mambakwenza panofara mhondoro kutamba mandeyo. Kanotambwa mambakwenza panosumwa namwari kutamba mandeyo. Kana rohwa mambakwenza ndiko kamboke midzimu kutamba mandeyo.